Mangwanana ano zvakare tabva kurumbidza Mwari mutokunyengetera toda kuti titende Mwari kutanga kechipiri titendewo vakuru vedu vekereke vanotipa mukana kuti tishumirane kunzvimbo dzakasiyana siyana. Eh, pamangwanani ano since tachimbonamata mashure uku rega nditange kupinda mushoko zviite zvakanaka. Eh, ndoda kutsanangura zvishomanene munguva pfupi pfupi mashoko aMwari noudzamu hwawo pamusoro pechinhu chinonzi munhu akarurama. Tikaenda kuna Ezekiel chapter 14 pavhesi ya 12 regai ndiverenge pa 12 anoti zvino shoko rajehovha rakasvika kwandiri richiti pa 13 mwanakomana womunhu Kana kune nyika ichinge yanditadzira nokudarika ini ndikatambanudzira ruoko rwangu pamusoro payo, ndikavhuna mudonzvo wezvokudya zvayo, ndikatuma nzara pamusoro payo, nokuparadza po vanhu nezvipfuwo, kunyange vanhu ava vatatu, Noa naDhanieri naJobho vakavamo. Vangarwira mweya yavo yoga nokururama kwavo. Ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Kana ndikafambisa zvikara munyika zvikaipedza, zvikaipedzera vana, ikaitwa dongo, kukasava nomunhu angagona kufambamo nemhaka yezvikara. Kunyange varume ava vatatu vaivamo noupenyu bwangu, ndozvinotaura Jehovha, havangarwiri vanakomana vavo kana vanasikana vavo, asi ivo voga vangarwirwa asi nyika ichaitwa dongo zvimwe kana ndikavuyisa ndika munondo chega ndimirire ipapapa haleluya now zvinoreva kuti varume vatatu tapiwa tina nowa tina jobho tina dhanieri ngatirangarire zvakaitika munguva dzavo zvotibetsera kuona kuti sei vachinzi ava ndinovapukunyutsa mukaona munguva yanowa nowa anoratidza kuti akagona kufadza mwari mararamiro ake Mwari vafara vaona vazhinji vachiita zvakashata, vakafunga kuti ngakuuye mafungu amoti mafloods mukunaya kwemvura zhinji, nobva anzi Noa chiparidzira vanhu uvaudze kuti kuguma kwatova pedo, asi vanoda kuti vapukunyuke ngaachivaka areka newe zvino zvinoita izvo kuti panotagwa chokwadi kuna vamwe vane zheve anonzi madzinzinzi havahwi kunyangwe vachiona zvite vakafunga kuti nowakupenga achituta gofori yake achiita zvaanoita zvese achingovaparidzira kwamakore akati kuti achingoparidzira achiramba zvati hama vanodikani mukore uno zvimwe zvinhu ngatizvimanikidza isu chedu ngatingoshumira vhangeri wari hwavo akapukunyuka zvakangonaka anenge aramba haisi mhosva tarisai kuna noa noa anoti mvura zhinji yonaya iye oga nemhuri yake ndo vakararama chinondinakidza kana munhu achirarama mukururama pamberi pamwari ane simba pamusoro pezvose zvinotagwa muna genesisi kunonzi ngatisike munhu nomufananidzo wedu akafanana nesu katamusika akafanana tomupe simba pamusoro pazvose zvinokambara panyika vapenyu nezvinopfakanyika kana zvipi nechipi chinorarama panyika vapenyu ndopaa tinoona kuti wakarurama kana munhu akarurama ane simba Kana munhu akarama ane, ane chikuriri. Mukavona Noa apedza areka yake kuvaka nokuti wanga akarurama ochiita zvaatumwa naMwari. Iko kungoterera Mwari kwakanaka, kuterera kunokunde chibayiro. Munoti Noa haana nyoka yaakahla, haana mhuka yaakahla. Vana mutumba vezhou vaingonzi iwe pinda, hakuna wairamba. Chii? Nokuti wakarurama. Munhu wakarurama ane simba rokukomanda, kati ane simba rokutaura chinhu chichiitika. Saka kunonzi naMwadoko kururama kwaNoa, kunyangwe ndikafunga kuti vanhu ngavaparare, uyo handingaparadzi chikonzero, une mhunzi yakanaka maari inochengeteka mangwana. Munhu ngarama pehuti unenge semhunzi ingamera mune zvakanaka mangwana. Asi kwanzi ndinoti Noa, Jobho, Danieri, kunyange ndikatuma zvinoparadza nyika yavapenyu, ava vangafa ava nokuda kwokururama kwavo. Asi kana vana vavo nevakomana, vanasikana vakona varimo vasina kuteedzera vana baba, havapukunyiki nokururama kwababa. Kwati pararamiro yatinda paka apenya, hauripukunyi kuda kukurama kwomuneibha, hauripukunyi kuda kukurama kwomuvakidzani, kana kuda kwemwana, kana kwaamai, kana kwababa. Unotozvitsvakira woga moyo wako wakarurama uri woga, kuitira kuti Mwari vakurangarire. Kenda pamurume anonzi Jobho, nokururama kwake anotodadiwa naye naMwari rimwe ramazuva. Mukaverenga paJobho chapter 1 verse 1, zvanzi kwakanga kuine murume munyika yeUzi ainzi Jobho, anga akarurama, aitya Mwari, achinzvenga zvakaipa. Izvozvi zvoga zvaitwa naJobho izvi zvinoti Mwari vanyori pamusoro pakachiti, kunyange ndikagumbuka handingatsamwiri Jobho mani, kunyange ndikati ngaaparara handingaurayi Jobho mani. Chii chasingavuraigwe? Ane mbeu yakanaka maari. Kwati munhu anapeka apenyu, mbeu iri mauri inokonzeresa kuti Mwari tore rimwe danho maringe nembeu iri mauri, whether yakanaka kana yakashata, asi chinotadzwa naMwari imbeu yakanaka. Kwanzi kunyange ndikagumbuka, Mwari vakazvimbigwa nehasha dzikuda kuparadza, vakungonoti baJobho, Dhanieri naNoa vanoserera, voti ava aa ndovapa ruremekedzo, pfuurai muende. Chii chinodaro? Nokuti vanokururama kwakanaka. Kwete izvo zvoga, hande kuna Dhanieri. Dhanieri haaki zvikara, nokuti wakarurama ane simba pamusoro pezvisikwa zvose. Kutomukanda muchiitira kuti adyiwe neshumba, shumba haigoni kudya munhu ane simba raMwari, inodya. Danieri akatyiwa neshumba. Ndini apa ndotaura, ndofunga kuti pakakandiwa Danieri mugomba reshumba, shumba dzakanoungana mukona dzichipa ruremekedzo kuti munhu wapinda munoyu chiri maari achitimubate, ngatimusiye akadaro. Ndosa achinzi kuya ndikatuma zvikara ava havafi, ndikatuma zhara ava havafi, ndikatuma matenda ava havafi. Saka hama yangu, chakakosha pakurama kwako kuwana nyasha dzama dzokuti wavaterera here, wafamba maringe nezvavanoda here, zvikuru sei ukachengetedza kuva mufananidzo waMwari wakasikwa nawo. Kurati kana munhu achiita zvaanenge akanzi naMwari aite, munhu uyu ane hunhu bwaMwari, munhu uyu ane maitiro aMwari, munhu uyu ana mafungiro aMwari. Zviri kwatiri vana baba nana mai, zvikumuridzwa gumbezi kuruwaridza kana kufuka. Achinonifadza chinhu one ndechekuti munhu wega wega dunga munhu une moyo wako, munhu wega wega dunga munhu una kararamiro kako. Asi ndinofara pano pataverenga pachapter 14 yaEzekiel from verse 12, verse 12 achinzi Mwari achiti, zvino shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, kunyangwe ndikagumbuka zvokuda kuparadza nyika, kunyangwe ndagumbuka ngatuma zvikara zviparadze vanhu, kuye ndikagumbuka ndikabvisa murenzi wechikafu kuti kuve nezhara drought, kunyangwe kukanzi kwaite chii chokuti vanhu voparara, varume vatatu varimo ava vanonyenyeredzewa nechinhu chinonzi rufu. Kureva kuti munhu anochengeta hunhu hwaMwari maari, rufu gunomunyenyeredza. Saka mazingwanani ano ndiri kuti vadikani hama dzangu munaShe, ngatizivei kuti murume anonzi Noa, murume anonzi Jobho, murume anonzi Dhanieri vakagona kufadza Mwari. Vagona kufadza Mwari zvakavaita kuti kunyange Mwari vakagumbuka, hasha dzaisirira dzaona varume ava. Mubvunzo wangu kuti kuno wakanditeerera mangwanani ano, Mwari vakagumbukira nyika yedu, kagumbuka whatever, kupi kwavangagumbuka, vakatarisa iwewe, hasha dzavo dzingaserera here? Vaona chii chiri mauri? Kurati mumunhu mune chinhu chirimo chinoti kana Mwari vakatarisa vanochipa rukudzo. Chandinokoshesa sekuti pakasikwa nzi ngatisike munhu ofanira kanzi vakaumba vhu vakafemera femera mari akararama. Kurati Mwari chavanovona mufananidzo wa vakaona mufananidzo wavo usina kusvibiswa mumunhu vanorespekta. Vakaona mufananidzo wavo usina kukanganiswa mumunhu vanomukoshesa. Kurati chakakosha pakurarama kwedu kwose ngatichengetedzei unhu hwamwari matiri ngatichengetedze umwari matiri zvoita kuti kana nyange hondo dzikasimuka haaiwa bono mhani unopukunyuka ini ndiye good ndine, ndine testimony yakanaka ndakataurira pasina ndinoshumira ndichiti inini kana ndisati ane 100 years handidi kufa mushure memwedzi ndataura mashoko aya ndakapinda inonzi tsaona inonzi tsaona mota yatingati Toyota Corolla yandaidhiraivha yakahwanywa negonyeti kupara tikabuda tichizuza marangwande esikirini pamapa kana scratch kana chii vanhu vazviwa muno muharare ndandi kumasvingo kuna vanoti bodo baba vakati kana ndisina kusvika 100 years handifi saka baba ini nyange vakapinda mutsaona havafi ini akazvibvuma kuti sezvaunotaura iwe ndozvaunozova saka ndikuti mangwanani anaya vadikana vamwari ngatitererei ngativerengei mwari sei matsanangura masana mataura nyaya yanoa mwari sei mataura nyaya yajobho mwari sei mataura nyaya yadhanieri nokuti varume ava kunyange vakaenda pano vanoita zviitwa zvavo neunhu hwavanoita havana kufanana navo vakaramba vachifadza mwari ngataure muremu anonzi dhanieri akamanikidzwa zvokudya zvaaiziva kuti ndikazvidya ndingakanganisira mwari wangu akati ndipe zvenyu murivo ndidye nokuti waida kuchengetedza kufanana namwari pane zvimwe kunonzi kudya kuita zvimwe zvinhu zvinokonzera kuti ubve pakufanana namwari saka nokuti munhu ziva mafambiro munhu ziva kararamiro raramo yako ngairarame noti dai mwari vainyora nhoroondo unoenda mubhuku ravakanyora nhoroondo kuti ningi kana ndikaita zvakati ngatidzoke munyika yekwedu muzimbabwe munomu nyika yedu ngati kana mwari vakatarisa zimbabwe vati nokuda kwako iwe zimbabwe ngairarame noda kwako iwe zimbabwe ngaipukunyuke noda kwako iwe zimbabwe ngairopafadze noda kwako iwe zimbabwe ngaisununguke kana nomutauro wangataura zimbabwe ngaitigwe zvakanaka navatungamiriri vedu nokuda kwako iwe sakureva kuti murume anonzi noa kureva kuti murume anonzi jobho kureva kuti murume anonzi Daniel vanogona kudadiwa vanaona Mwari. Zvazvakadi kuti pamangwanana anaya kararamiro kako kape Mwari kakudada newe. Vachiti vakakona nati kunyangwe ndikagumbukira Zimbabwe nokuda kwanhingirikira ari moyo chakati handingachiti. Kunyangwe ndikatuma zhara muZimbabwe nokuda kwanhingirikira ari moyo ndinoipukunyutsa. Kunyangwe hondo ikasimuka muZimbabwe nokuda kwanhingirikira ari moyo haingaurayi vanhu varimo ndiwe ndiwe ndosaka uchinzi wakristu pachapter pachapter 5 from verse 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 6 verse 5 6 tichienda mberi yamatiyo inoti hamuzivi here kuti imi muri munyu unoronge nyika muri chiedza chinovhenekere nyika bwema hunonhuhwira Guta rakava pamusoro pegomo risingavanziki. Kurati munhu anonzi anodanda Mwari achirarama maringe nezvinofadza Mwari. Kana akararama raramo iyoyo, nyika inokomborerwa. Tinombofara nekamba kamunemba muchiti Ishe komborerai Zimbabwe, ngaisimudzirwe zita rayo, inzwai miteuro yedu, Ishe komborera. Tinokaimba, dai taimba zvichibva mumwoyo unokufanana naMwari inokomboregwa. Mwari ngakuropafadzei mangwananano. Ari kupfuura pamberi zvakawanda. Ndoti arunzwa uri kuti anopedzisira nyasha dzaMwari dzava pamusoro pake. Chiso chaMwari chikuvhenekere, rugwa ruri pamusoro pako. Favor yaMwari ite jabwe mumba mako. Nokwaunoenda kumabasa, kwaunoenda kwose, Mwari ngawapindire. Utano pamweya napanyama piwa, simba pamwe napanyama piwa, uchenjeri pamwe napanyama piwa. Mwari vedu venyasha vatinzwire, vatiitire mutsa unoshamisa pamasikati ano. Ndinamate pakukonkuluda. Kuna baba vedu masikati ano muzita mangwanana ano muzita ramambo jesu mweya wangu unokupai rukudzo unokusimudza unokuremekedzai nokuti muri mwari vana hanya nesu pamakatisika muchitisiyanisa nemhuka mune chakakosha chamakaisa mukati medu nokuti chakakosha chamakaisa mukati medu baba itavo tsitsi nesu mutiranga tigone kuhwisisa zvamunoda tikuraramire samwari ndokutendai ndokuongai ropafadzai komborerai shongedzai mumwe nomwe ari panguva ino mangwanani ano muzita rajesu risikaperi amen.